Ai ai, kumwana ngo shomori, watotzoka kuchikoro kani? Eh, handa dzoka ini dede. Maswera senyu mukuru wambwa. Handa swera ni mukuru wambwa. Kana mambo swerawo henyu. Ha, ndizvozvo wena dede. Papa riseyo pamba panapa nae dede. Hapa ndo kundotsumbudzira na wakatsukunya. Tachindoita takamwe mutowawo kuti kumwe kunyoro kumwe kunogumiwa urimbo. Hodose kamwe kuti kumwe kuchienda kumwe kutema sichadosa chibodzi. Ndauwe. Ha, zva dede vakomana. Kwa mama wari kupika zvamukori mega kudai. Ha, mai vako vabudawa. Waenda kwa pamo huko. Kwai kuno maronda ari kutengesewe ikweyo ndoyo waenda koona. Kwai chikafu chako chakakudibiwa mbeseni umo. Kwai uje zvako zvese. Ora dede mata basi. Ase kuziva kwenyu kamimi. Shoko rakataura rakati men shall not live on bread only. Saka ndiri kutanga hameno kana zvaiita. Tambotanga tana matira chikafu chachona. Chatoda kudya kuti chiropafadzwe naMwari. Then tozodya. Owo, owo. Ndozvo ndaishuvira kaizvi. Kuita mwana anosvika Mwari sewe so. Unoziya unwe somara munomuka wakutondiwenga bakani nokuti kwa mwana wangu anotetekeredza fani wanotonditira tima bakani mumamanomo namaita zvenyu izvifara tije aye eh God please bless our food, bless the hands that work tirelessly in this house to provide for this family. Please continue to bless Africa as you have been doing from old times. Father, I pray. Amen. Amen. Saka eh dede ndisanenda unotsva chikafu changu ka ndachingokumbira kaungo memorize tumesi twatapiwa kuchikoro kuna teacher kuitira kuti ndisakanganwe kumemorize ndokutodini kone hosho mori hazvinetse dede. Ungoriseta maformulas anenge chipuwa kuchikoro. Then that week, anogara musoro mangu hafaka buda. Okay, so the first one is a the cosine rule. A c squared is equals to b squared plus a squared minus 2ab cos c muhombe. Chat. What cos of mutodini? Aye, aye. Iyo mradeo. Ukutoro tomoka kayo. Cos of mukita sei kwachona. Mukai mrada, mukai mukai joni. Action mode. Iyo mfaneo. Horumuza nengo rumuza msungo uchukurubimbani ye. Ha dede, mugai chetoko, muratitori zvakawanda here panapa. Mba munogara na muraro amana ndemunora ku bedroom. Muneta mifeka pataka kunyarira yana dede. Namana. Hoshomore mudinyepa. Undomozviziyawo here kuti ndira bambo wako inini. He? Hasiri zvatati kutaura nezvazvo izvo murada. Mama karara muchiti kosom kosom. Mama chirota chi? O mazvonaka, munombozwa namhodza muchiramba kuterera. Chikokiana chamunorova chete chakurosa idhumu manje. Mako halusineta. Dza bipolar guide. Iwe. Iwe ka. Wakufaritsa manje ndokupunzumura zvomore wazwaka. Haiko kwa manje dedzaka kudhariana nzwama kuriradharadha kokoi. Kurovani? Chini chibodzani chidzokorereka rika iri bainini. Icha bogasi wana mai wako mukicheno motore foshoro. Pano kuseri kondoda kuti okure kure. Kasika toni. Ha dedi baba anombofanaka kudhaizai. Iyoyo manje ka haiiti. Kusakura kuseri. Inini manje. Imambo skera muchite pamba panapa. Amurondidye zvibhauga manje nini. Mufungata ndikuziya kamutakitira mupota ndichita pamba panapa. Toti makachika boga uita musikenda kutoiletu. Mukita magamba acho naparata. Mwegeza kuti motibikira panapa. Manje na ndisikudya. Kuratarata koko ekudhariana murada. Zvawa? Horaitu hapano. Ndombo kudzidzisa mbichani. Je! Uribo goredziwa ba. Je! Ichi! Ama! Au benyu ndimambara shuwa. Izvo ndani chiroto shomora achiita nezvari muupenyu ka. Ha, zvimbopindirane bazvachose. Idi hwi. Idi gogogo. Ndopo kuti kama oda mpungano nyama yehuku kuhotera yopuwa magaga njeno zvichura kuzvara chere. Haiwawo. Iwe, muka apo toni. Handichada malena, vanongoda zviri feya feya. Ndiri kuda vacho vanowandirwa, vanonzi maplayer. Vanoponi dzinopisa, dzimwe dzakaitwa mazita. Baby, rine masasi, rinondituma musa.